Tichingamidza mchirongwa chedu cheweekly comment munechisikana chenyu Psycho tichingoti sorry zvedu mutiregerwa vagari vemushamba nekusakupakurai zvakati munongozongoye kunaya magesi anenge achinetsa tichingoti self sex condomize mask up sanitize ndine chikomana chenyu boss Bhangwela mustudio muriseko boss Bhangwela uriseko Psycho aiwa ndiri mutano amene variseko vagari vemushamba vangochema chema hanzi takangomirira katokumbira ruregerero munoziva magesi acho plus kuri kunaya guys handidi but isusu weweekly comment hatidzore tsvimbo handidi tine dzese dzakaitika pamawiki iyaya tinazo zvese ende takatokubata mira tibokuudza kuti zvaitika pamawiki iyaya Psycho ndakabatwa nemumwe musikana so ati ane 14 years handidi aigara achipfuura kumusha uku kwamadziwo aingopfuura handidi achinzi nemumwe muchembere paakupfuura napababa nanzira mumunda mawo handidi akazopfuura wandi akaona zikunyoka zihombe akazofenda akazoonekwa akazomukira mira tizochicha kaitina ndangona ndakutongomuka asi ndakaona kanyoka iyoyo kana shete inobhodaro amadzangu shete inotombodaro nanhasika zvandakaona gaizi kana mukaudzwa kuti musafambira apa kana ukatodzoa kuti usatomboita ichi nemunhu usaite zvako ingazviriko naiwe bosbi ndaifunga kuti nyoka dzemashuwa dzakatoendana naAdam nanaEvha kudhara kai nyoka dzichiripo handiti tichingovaudzwa kuti musapfuure nemunda mewarizi manje itori diki bosbi pane yakaitika kwachakonda la ino havasi kurara mumba izvezvi tichitaura kudai varingonzanzi vakaromba ivo vakatobuda vachiti inzwa ino ukazoti kazotoronozoti ndawedzera pa11 nawo hatinazvo kana ndakatorara mumota ndozotonzwa mota yakutongoridza bhero zvachona ndosha kuti chicha zvokunatsoitika mazuva ekutanga vanga vasiri kutongozvigamuchira but izvozvo vakutozvigamuchira nekuti ndo zvatovepo izvozvi ndoti ndakatorara mumba ndoona kutomuka ndori pamupopo wirapo kuchinja zimbabwe ndakutongokumbira rubatsiro kuti vatongondibatsira kune vanokwanisa kunibatsira vamenda kune vamwe tsikamutanda but havana unatsondijekesera zvinhu zvezvo zvokuti ndakanatsokudzikana nazvo ini zvacho ndengoti upa mwana tsikamutanda ndovangu unokwanisa kundibatsira kudarika Psycho zvakaoma chatitoda ngokudzeni chekuti boss ino handii ndoaende kuchechi hanzwa ungenda kun'anga iyo batsirwa chechi inobatsira makaenda kumaprofita munokwanisa kubatsirika handidi Psycho pajanuary disease papa vakazvigona mai vambe namudhara vambe vakachata vakabatanidzwa pajanuary disease papano vamwe chitema kuti disease vamwe wachitapinda wekwedu atadada naye vakatochata mai mashonga namudhara mashonga vakachata futi papa vakabatanidzwa ende ndakakokwa Psycho ndasvika zvandakaona Psycho zvimwe zvacho handidi kutaura nemuromo pakava mudhara pamuka amenoti ihama yemukadzi kana kuti ihama yemurume kana kuti kwanga kuna MC kwanga kuna DJ miraudzo ndakapamuka zvavakaita vakatanga kutsika madhanzi handiti zvokusvika vachati iwe mira tione chichaitika kana mudhara pamuka kandivaonewa Bhangwela ndaichinogona kutamba ka asapa nadho kuzoti hanzi namudhara endakawana kujata ikaita number 1 yeye dendakasvika malevu wadotosedzwawo tisatenda kureka tichigatimuenda kubreak handiti todzoka tichikupakurira zvikuitika mumhanzi yedu handiti mira itakadai so majera otora mapicha nemafoni kaimimi inonzi solas media iwe kana kuti inonzi soles ameno pachirungu munoti chii iyo iri kuita indoor neoutdoor photoshoot maweddings michato achishona yakazonzi michato inotora zvemhando yepamusoro mapata apa
ukangovashedza chete available vari kwanikwa mushamva ava vesolas media boss Bhangwela mai manje vanenge vapa Stephen Complex izvezvi munovawana pasign 8 pawadzanaya pashamba pamagazepa mukangosvika chete namba dzavo ndo dziri kuapia izvezvi paskrini chitogarai manyora namba mukangosvika chete munovafonera muri kwamuri kana musingade kusvika aiwa vanouya voita zvavanoita zvemhando yepamusoro boss Bhangwela zvinoda kuti saka tiri kuti iwewe torwa bhiki rako remhando yepamusorosoro nesolas media solasi kana kuti solesi and you find solace in those photo shoots seko iwe shamba yazvironga seko taura neni boss tane inonzi EL print inoprinta mabhana inoprinta t-shirts inotengesa t-shirts ya inoprinta mawebs chese chaunoda kuprinta unoitirwa ipapo fotokopa ipapo zvichibuda ipapo bhana rako ipapo Chigwaza Complex room number 10 romonotika ipapo zvese ndopaunozvipura usvikaona vamwe moms vanenge vari mushopo kuti aiwa ndipurirewo t-shirt yangu yakalebhurwa kana uchida kuisa kasaiko kumashure vanotokuisira tichopedza panapa nditobvisa ofu oti saiko vane mhando yepamusorosoro yakasimba saka ita tiende tokwatinoenda tichiti muchigwaza Complex room number 10 uchipura masini manyama tinogadzira maflats togadzira mabhana akasimba zvese zvinoprintwa tingamdzai muweekly comment tichiti like our Facebook page Talent Hunters Integrated Youth Club, also like our YouTube channel. Yes, and then tikumbotaura nhau dzemusic saiko taura nendo kweduka uzwa Sifulo na Mr Green vakaronga tumapato ndakamboinzwa iyoyo saka zvikuitika nezvekuti vakagadzirisana vakada kusimudzira shamba zvamanje shamba saiko yafunga kuzvidzora chifunga kusimudzira mangoma ende mira unze audio yacho vachigadzirisana aiwa zvofadza zvingatowirirana batanidzo ari mungomona amana muzoti ndofila sei pakadaro anya dzakawanda ndingarozitara dzikadzipere panapa akadopfuura pandikutaura ipapo pandikutaura ipapo aya zvapera aiwa umpesi wangu ndoya kustudio kwake musemani ouya anditotaura wanetali saka tati chimboninzwa mufana wangu apa ndakudza samukomo wako iwewe na green gadzirisa inyasa kana uchiti uzipezera chacho baba kuti anouya ndinoti tichiri ipapo kabosi Bhangwela izvi zvinodadisa izvi kweta zvimwe zviri kudadisa zvikuya mai manje mukomana wedu anonzi Kukidu izvezvo zvamai manje so padhuze papa nezvisvo zvadaro tiburira reading launch rinonzi bulletproof sha bulletproof kwete waterproof yawaje bulletproof saka moto yogadzirira paYouTube channel yake zvinenge zvatomuka mai manje kutripize records ikoko uye inga zvakarongeka ende zvimwe zvatoda kudzini ndezvekuti Talent Hunters iri kusimudzira mayouth zvakanyanyisa ende vane redeem rawo chiri kulaunchwa nezvaro iroro iwe aiwa vanhu varikuenda kumberi takambobata lius akati pakurira zviri kuita muTalent Hunters zvinodadisa nditi mirirai tiri launche redeem redu reTalent Hunters Integrated Youth Club richilaunchwa zvinhu zvichanakidza tiri kune
kambani iri kugadzira makeke emhando yepamusoro inonzi Masi Cakes. isu katoda kuchata ndokwedu Eka unokwanisa kutora makeke mabig cakes epamawedding, makeke emhando epamapati boss Bhangwela. unokwanisa Unoona kutora kupi kwave makeka vanowanika kutiparari 2066 ndopamunovabata kana kutora nhamba dzavo panhamba dzatiri kutoisa ipapa ini rega nditomhanya ikoko ndoda kuchata kainini January yeyu bura yako keke tobura redu keke rakasimba kabata wasevera wedu werosela hatikanganwe kudya kapa zvese tikataura pati kudya ndokwatinoda tichitobata rosela patown center kuti takurawo chidya chako takurawo musana bapiro zvese isa yako inenge iripo ipapo parosela yako ipapo zvese dessert yakarongeka mvura yako yakarongeka svika pamegasafe uchibura yako